45 minutes as in Oscar. I farm.
Akashika. Sibada tunova pato. Vatasvika pamba pasera. Apa panopera Southlea Park. Mastend. Ndopazvakaita. Vatasvika tokona mhuri dzese dziripo. Kuna kuna wara. Patangorara obva tazenda kumbare tikati hatingagare chete. Bodhi yakaonekwa. Yaonekwa manheru. Kureva kuti zvakaitika sande manherai. Saka aiwa handetinonzwa. Vari kunzi vamirira mafoto. Takaenda mbare yakatitambira. Tikafonera wayakanzi aiwa tikati pamwe haana mota. Tibvise bodhi. Kanzi aiwa. Tine mota chienda kumba endai pane bhoti vari kuuya ndobva tadzoka bva tauya bva tagara vakazouya vabva vatora mastatement avakatora nekumba kwavakapondera vachizobva imba yechi3 kwaakanoisa muboys kaya ndatandamuona zvedu patakasvika mupurisa akatibvumidza kuti ndione mwana wangu akaiswa musoro basi akanyirwa mukura bhokisi ndere bhureki ranga risina chivharo paiwa nechitsaga pamusoro akatemwa mabhonzo ekuti akwane kuti anyure but havana kuzovhara nekura bhokisi akanga akasara kumba kumba kwavo kwavakaitira basa iri ndobva vazouya mapurisa ndobva vatora vabva vazotambanudza mwana ndokuona mwana kubva taenda kuHarare hospital ndobva vasvika vabva aiswa mumochari ndobva tazodzoka zvedu pamba purisi tandine mota imwe takatozova kuti aiwa iripo mota chimirai taakupinda umi muchienda henu but vakanga vachitidzorera pano ndozvaangwari papurani yebasa ravaiita tikataiwa chiregai tisare tinobva tazotevera nemota patazouya zvedu pano pamba patazodzokera kupostmortem ndobva tapinda muye muye takaona dokta akaita basa rake haana pati yaakabviswa pamiri pake asi kuti vakabaya oko standard kubaya 1 2 3 same position ne age yemwana hazvisi zvake mwanawo zvine vanhu vakanga vachiita zvinezvi inini ndakaona sababa akavhurwa dombo rake kusvika apo nachiremba kupostmortem ndopatakaona kuti ropa raipomba ropa uku akarohwa nebadza kuti azorore mbijana zvinoita mbada ikati ka yakutanga kumwa ropa munoona mbudzi iri pa ndozvaakaita varume vakarova ropa ndobvisa ropa gumbezera vangu vakaisa raiva kumba uku rakatadza kunanikika neropa ranga rakawanda ndozi akarohwa neiti achiri kupika ropa ndobva vabaya mabayira avakaita haasi mwana mudiki akakura senguma 15 years a 16 years ndo 31 January ndobva akaberekwa vakarohwa saka pakaoparerwa uku apa tsinga 1 2 upomba ropa dzanza bureki padzakanoitawo chipumba kubva dzaita bureki kwete miri wake kwete kana matumbu zvese zvanzviri open haijini zvine izvozvo saka ndobva ndakazotora bhodhi purisi ndobva yazonifonera ikati vatezva rawauya baba vomwana wawe vangu vari kusouth paigara amai guru nemwanawo avo vangu vari kusouth varito ikati ofisa wana wakana wauya
Wakasika here, kanzi wakasika ndina upano. Ndikatewa ngawe wabate zwa uma uko. Uone zwa kaitwa ni mwana uko. Ndobu wazo uyo batibata mwako. Mbata zwa bate foreign day. Takazi nda kupost, ndio kwa tanda kupost moto. Awa angu watanga kuwe. Sanga zwa daro. Kupa daa zenda, wakazo uwe o, nisistiru kupa taura nwana. Polisi nakaya waza oti, no, imemi mungu ya mchibata mwako, wangu wari munu mteni. Kati ayo, imemi ati kunegenda na mikumusha. Imemi mabata mwako maona zwa kaitwa na mwana. Mwana, kumusha kwede muka enda, ati kunuzo kundu wa uondo. Tingeta haku para mwoso. Saga ayo, imimi maona zogeti mosara zwe. Isu tenda kumisha kwetu tunuwe gatiri teka. Ndoka tazi inda kumisha. Mata wiga mwana. Tazoko onezo. Ndo mafambira hata weta ni upenyo. Uwe mwana wangu. Asi mwana uyo. Chinondi ruwaza ndesho kuti. Kana tiripa upenyo. Kana waka waka imba. Ini plana, nuzuita birida. Yeah. Uyaka kwanisa ugriba mwana wangu, kuru kumaniru. Awangu waka pirira gita basai. Uyaka ngutema, kana unzi zukunze, aka ufa. Afune ya munda katofa ranazi. Kata ndu nzwa nyezizu. Achinza aone kwa mtemu, yaone kwa. But, prani ni age yake 20 years. Ana prani. Pani wanu wa ita sumi. Wana wa fanu ukara mnika. Wanu au. Wafanu ukara mnika. Tingaite basa, tishita basa. But uyu mwana aiwa ana problem. Ma prana. Prana. Yoku mtu aite mbinga. Sakataro kwa kanga ende safoni kutuweazo kwa nisekuwa nikwa. Ndishi nzwa statement. Wanote haka kukwereta mari, $2. Doba enda. Vazo zuka uzorea. Ndoba kati nechu mkuishangu. Manuongo. Saka. Kaka na nyata haka batu. Kunzirisa hundu, inuta urwana nasi isti. Haka wane kwa kazika na wanzinde nyatu. Kuhu ya azika nesi ya. Kawa wano garaba wazi zivisi. Kuzika iti gezi, usika wazo onaroba. Ayo, kana ukarora wano mzazi iti kapamu. Azipa. Nambu zuhu. E uyafa, yes. Waurai, kitira information. Ndo upaninye, mwamirele ya kaita. Shikandoika wanongu, kunasi kuruwa, kambu yogi. Mwamu walipo kumari nde, kumisha kutu. Ayu, wa munu, ana moswa na munu, munu haifara ni wano. Yako wana pafara, pakeni. Shira nebude mwanongu. Ai kunyatso guna kuweringa, patanga apika. Aka enda paru wimbo pa Harare hospital. Mm. Achibao zingiza fo kwa ndai gara. Kresha kati na mzingiza fo. Paenda pa zingiza fo hai. Dupa mba chikuru, pane chikuru chaki. Leba na mwana fo 2 years. Amai wacha au, wai enda uchikuru. Na ai osera uzuka masikata abuda. Patazi buwa zinda na yo. Kutachini, chikuru, vaenda paru wimbo, parara hospital. Dova taona oti, iya asi damu damu. Asi zimke. Munane bre. Aita ura, but aisanga nisa mawezi. But akapiga, tamisa u private school. Tikaringa hata ambi papu. Shipadaro, chikuru, chinupadaro na wamu. School visitor, but. Kuchikura anakuwa na tema ya kaa nono
maticha yake takaenda na ukumusha. Anga form 8. Aita akafara form 1, anupinde muticha abu zizane. Wafara form 2, maapinde mtu makrasi. Aipinde, akakwanisa kunyura zitarake. Nyaya aita uyu. Badai sangani samawezi. Kutinduku kuza, oti daka kuza. Okutahore la nye yake. Saka, ndo mafambira agaita. Penyo umwana wangu kusika. Kumando. Taiwiri rano. Aiche maote mama, aiche maote titi. Ukamuru wazu, nuru wazu, au kumbuka, aita oro nizokwani. Anga asinga cheme, that's why. Akaenda soft way ya kufa kwake ndio zandezi wapare kana nikamuro wa haichema edited zakwana ukampa mize akuchiriza mize ndio zanziri pa upenyo wake ya wata tenda wababa mtu ni urungu ni zagaitiga ya wando fara Emwe ni asimunyika atizide zina zvakandai. Chowa. Kitambare. Yakuna ushandisa ono adi. Itavega munhu mukuru. Zvinde zvakureza. Dai angari mupenyu. Aibudisa information. Kana kuti waitaura nawo. Pafoni. Kubva madeza zvikasechwa. One go one hour. Mbeu ya atide mnyika. Waraite mwanongo hafa. Kucha hafa mungu. Ayo wangati vise mbeu ya. Senyika. Tungo fare uvisa mbeu. Senyika mbeu ya kadai atide mnyika. Ngae visu. Hata tina babana. Mama shuka nyama tawara. Ewa ndo fara. Tungu imbo uti ena uya zo pira mne zaganaka. Agata chijigwe ichi wabatwa. Wabatwa. Tungu atushiro de wabatwa. Ok. Asala mba ishita mzaru kita. Nina angu nza wano wa chiti tenda u demu. Kwaru waka hibdiriru. Wa chiti aga batwa ndihe. Sawa eni na ndizi zizo. Horas. Zvitwa zvikitika muno mukunyanyanya kuvana vadiki kunyanyanya ma teenagers kuma 2021 22 vana vari kunyanyoita zvema drugs ndonoti ndozviri kukonzeresa nokuti ma drugs aya ari kuita kuti vachinje ava abuse even emotionally their mind. Vano chinja upesera vama amdrobari upesera mbava nekuti chaanenge akuda anenge achida mari yekunotenga chi ka drug kakanenge kachingoda kuti amwe everyday saka tikonoti dai paitwa operation nemapurisa yekumbopinda mune zvimabhesi zvakazara muno zvikuita basa rorotengisa ma drugs vapinda vasunga vanhu vava vari kuita zvechi zvema drugs vamwe vanovobatsirwa nerehab chai chaiyo. Yokunzi vai vanenge vachiendawo madrugs vai voendeswa kuchi kurehab unobatsirikana nokuti zvinhu izvozvo zvakwadza ma teenagers avariwo va mafuture.